Ashipere mushe takuona kuti G40 vakomana G40 vana Sabc Kasukuwere aiwa vokana mapfumo pasi kuti corruption yemunyika yeZimbabwe taikonewa aiwa involvement yana wiki nochivhayo vana Mike Chimombe aiwa taikonewa akana mapfumo pasi akati zveZimbabwe ndazvikonewa sandapinda mashoko ayakataugwa nemaresponses ariplaiwa nevanhu Sabc Kasukuwere aiwa not for subscribe or like utina on the bell icon tipinda paindo pakanyora chiti corruption and theft in Zimbabwe is now like maggots in a morgue. The latest details I have just received on the levels of corruption in our dear Zimbabwe makes you wonder how much more evil can we take. It's now broad daylight robbery. We are on our own. God bless. Domashukana yatoka pana Sabc Kasukuwere achiti ayo corruption yemunyika yeZimbabwe and theft taikona ndo zvakutoita masikati machena. Aiwa achiti zvakuitika munyika yeZimbabwe zvatoda kuti Mwari vatopindira. Anoya tinoona kuti vanhu vanomupindura vachiti tinoona pana anopindura achiti kuba vanoba chaizvo asi mugwagwa iri kusotwa varume maiwe mwana yachiti 15 bidha iripi naye Xavier achimubvunza ngondiyana yachiti the so called resilience of Zimbabweans is just another soft word for cowardice. We have created a culture of normalizes even the most abnormal things in society. Some voters seem to have a short memory or just choose to ignore the reality really said. Ndomba zvikareva pana zvinzi ava vakomanaka nyika yeZimbabwe vamwe vanotokangamwa kutoti takarohwerwa mavhotsi edu mugore rapfuura votoya vachitongoenda along vachitongoplay according to the beat asi vachiona kuti zviri kuitika munyika yeZimbabwe hazvisiri izvo zvinhu zviri kulutiwa. Chipotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko awa pinda comment section medu musaona subscribe pakulike chinotina on the bell icon.